Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanaka Kitanga Kwepaneno channel, please don't forget to subscribe. Kanachungwa Karoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takigirai nyaya ya buditswa na Madzibaba VeShanduko chamisa supporter abakunzi vakarohwa NeVanhu PF tags vachitry kuprotecta Harare East candidate where Harare East constituent candidate were Blue Movement muri Zimbabwe wakabuda vachitaura ivo vachiti was attacked nemob yeZanu PF muri Zimbabwe vataura vachiti these guys vakauya by polling station vane mota 2 vakasvika vachinorova maicheza candidate aicontest by elections akamirira bato reBlue Movement ku Harare East muri Zimbabwe. So Madzibaba VeShanduko vaitaura ivo vachiti tried to protect maicheza pavatanga kurohwa nematags eZanu PF aya zvinonzi even mapurisa chaiwo anokwanisa kumisa these guys Madzibaba VeShanduko vakaenda vakanoripota nyaya yavo kumabvuku police station muri Zimbabwe. Singaziva kuti munoona sei nyaya iyi. Tingade kuwesta nguva yanyu tichangokuradzirai video Madzibaba VeShanduko vachitaura maitikiro akaita chiitiko ichi. There is also another video da kuratidzai chiitiko ichochi chichiitika muri Zimbabwe. Onai video iri muhamadza zvamurufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Pamusoro vana veZimbabwe, pamusoro vana vaPresident Advocate Nelson Chamisa, nhasi tasangana nezvisina kunaka pamusoro peZanu PF. ZANU PF yamuka chibhebhenenga muHarare East izvozvi. Vauya vachida kurwisa honorable vedu Ropafadzo Cynthia Cheza patafara hai one school apa. Saka vavhara gedhi rekutanga vakavhara rimwe gedhi. Pazouya Noah ne4x4 dzapinda mukati dzanga dzine mamonya eZanu PF. So vasvika pana honorable vangu vakavarova mbama zvandirwadzawo kana neni nanhasi ndiri kurwadziwa kuti ndorwerwa honorable wangu ndiripo ndarwadziwa ava honorable wangu varohwa ndakatarisa ndo pandazama kushiridha kuti honorable wangu asakwadzwa vese mamonya ndipo vatanga kuataka inini kwakundirova vese vandirwisa vese mamonya bhozi honorable wangu apa safe vapinda murumu. So kurwisa kwanditaka mapurisa anga aripo. Mapurisa mwacho atobvarurirwa hembe akabvarurirwa mabhatani aripo. Vamwe vacho atotiza mapurisa nokutyawo vanhu veZanu PF. But pazoya mukuru wacho wenyembe ndiazoti no iwewe ndokuziva ipai zvamuri kuita hazviite ndopazoderera noise iyoyo. So vakomana ndipo vazotizira mumotikari ndobva pasi. Isu tazobvawo ipapo nahonorable ndokuenda kunoisa ripoti yedu kumabvuku police station. So ndo mafambiro ataita. I'm the candidate. Tofunga mangozionera mega muri Zimbabwe kwakusinomira mushe pamaby elections akaitwa kuHarare East pamwe chete neMount Pleasant constituency muri Zimbabwe. Violence yakaerupta zvakare ma-independent candidates aicontesta neZanu PF akabuda achichema achitaura achiti mune mamwe maplaces pane nevote rigging muri Zimbabwe hanzi ma-elections akarigwa. Ndofunga kumapolling stations ekunana Vainona kuri kunzi vanhu vakatorwa nemabhazi kubva kunana airport vachinzi vauye kuzovhota muri Zimbabwe hanzi vakashaya mazita avo muri Zimbabwe vanga vatumwa kuti vauye kuzovhota muri Zimbabwe. Tingaziva kuti munoiona sei nyaya iyi pane mavideos atakuvigirai zvakare atira kuti muone makombi achisiya vanhu
pama polling stations kuti vavote reZimbabwe ideri mobva matiza murufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. All these people have been buzzed. There are no names, they don't stay in the constituency. All these people here. This is clear evidence of vote rigging. These people being buzzed. They couldn't see their names, they were dropped by the buses at Sam Levy, walked all the way down to Vainona. Evidence of cheating, vote cheating. This is one of the combis that are ferrying people. As you can manage to see, he's slowing down to ensure that they are waiting for the other one. We are following these combis that have been busing people. Here we are. You can see this small car is coming as well from the complex in Borodale, where the ZANU-PF have been dropping off people. Just in front of this small car, there is that combi that you can manage to see. The registration number is EU 5510. It has been ferrying people. We have got another one in front that you can manage to see over there. They are the ones that were ferrying people from Epworth. Across the road, you can see there is another one that is parked over there. We are following them. They are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. The ninth one is here. You can see all these. They are the ones that have been ferrying people from Epworth all the way to Borodale for them to go and vote at Vainona. This has been stopped by our intelligence guys, making sure that people who are registered to vote in a constituency can manage to vote. We are tracking, as you can manage to see, all of them, they are from HAYTA, all the combis. The other ones are the ones that you can manage to see here, these two here, and that other one. So we are tracking them. We are following them and seeing what is happening, where they are going. They have failed in Vainona. What's next? Ndofunga maangozionera mega muri Zimbabwe yasi kutaura kunoku ma results ma elections aya akabuda and both Mount Pleasant constituency ne Barari East constituency zvatorwa ne ma ZANU-PF candidates comrade George Mashavave and comrade Kevin Mutimbanyoka ndo vakawanikwa vachitora ma post anga vacant akasiwa nafadza maere pamwe chete narasti makamu zvaizokuti amaoko neZANU-PF muri Zimbabwe ndiyo nyaya tatauigira muzara nhasi tudziwo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.